mumazuva aJesu muBhaibheri yanga iri nguva yekuti kana kwaita denda rinenge zvekorona izvi, Jesu ndokwaifambira, kuzere korona ndokwaifambira ikoko achiporesa vanhu. Maperembudzi ngati afananidze nekorona. Munhu ane maperembudzi anga ari dangerous. Waiti kana wado mumhorosa ukadongomubata zvakuti sanitizer zvasingashandi, ukangobata munhu ane berembudzi waiti kuita maperembudzi. Ande vaitonzi garai kusango kwavo vega. Jesu nesimba raanaro kudenga ainda kuvanhu vakadero. Vamwe vacho vachivabata nemuoko, vamwe vacho vati takura rukugwe kwako, vamwe vacho vati didi, vamwe vacho vati sumuka vachitifamba. Vanhu vaitozosara vonetsana kuti munhu uyu anga asina perembudzi. Dene Jesu anga ariko iko zvino. Mafungiro angu nini? Dene Jesu anga ariko iko zvino. Vanhu vazhinji vachiti uri kufamba wati wanga ni corona, wasanitizwa nani na Jesu akubata. Vanhu vachiita matesti vachinon'ona mumhino dzavanhu right now. Dene Jesu anga ariko iko zvino. Jesu vakaenda variko, but tine vanhu vazhinji vandofungira kuti vanongopretenda kuve vanhu vaJesu. Corona kana pane chinhu chairi kukwanisa kuexposa kuti vanhu vanoti vane simba raJesu vava vashoma, vanyebi vamwe vazhinji vacho. Right now vanhu vemachechi vakanyara kuti zii, hapana kana one ari kuita uyai tiri kurapa corona. Vanhu ngavaendeka vachinyengetererwa vachidonha vaidonha zvaikudonhedza izvozvo zvinokwanisa kuporesa corona. Kana zviri zvaMwari zvinokwanisa kuporesa corona. Vanhu munasakanyara kuti zii. In fact machechi ndo arikuda kuti kuvanhu regai mavaccine. But mirai ndimbokuudzai vanhu vacho, dena kuri kuti zveshuwa vanhu ava varikuda kuti uraya through vaccines. Ndiri kukuudzai, dena kuri kuti zvemashuwa vanhu ava varikuda kuti uraya through vaccines. Munazatiri vanhu vadiki taibaiwa maBCG, munhu wese akazvarwa kubva muRhodesia kusvika yaZimbabwe kusvika 2018 actually taibaiwa majekiseni. Tine mavanga panapo, munhu wese ukazvichekapo nevanga mavaccine. Yes, immunization nevaccine zvinhu zvimwe chete. Kumunhu akaenda kuchikora kuti immunization nevaccination zvinhu zvimwe chete. Yainzi immunization taibaiwa zvinhu zvatingazivi. Handifuni kuti vanasekuru vedu vakambomira vakati pamwe vakadero musabaiwa zvinhu zvakadero, vana vangu ine havabaiwi zvakadero, vana diphtheria, vana chichichi. Dena kuri kuti zveshuwa zvinhu ndezvokuti varoda kuti pedza vanhu ava. I think vangade vakatipedza nana tetanus. Nokuti zvipanoya nana Zimbabwe na tetanus handifungi kuti mombo matesteni. Vana vachingobaiwa, vari kutsvaga vachingobaiwa. Regai ndikuverengerei yandinorangarira, ndagugula andinorangarira majekiseni aibaiwa vana. Kune BCG raibaiwa wachingozvagwa, rine mark, munhu wese kuZimbabwe ane mark. Zvoti kana tichida kuita zvana mark of the devil, kuti ando mark of the devil kapo. Munhu wese ane mark, ndimi maprofita munadzo mark idzodzo dzemaBCG. Koya rimwe rainzi BCG, koya rimwe rainzi rotavirus raitorwa twice une 6 to 10 weeks. Koya rimwe DWP HPV raitorwa une 6, 10 ne14 weeks. Diphtheria, tetanus, hanzi pertussis and hemophilus influenza nehepatitis B. Uchingodzvokonyedzwa vana vachingobaiwa ese. Hakuna raigadzikwa kwazvimba, hakuna raigadzikwa nambuya neanda, hakuna kana BCG rakadero raimbogadzikwa naneno. Ese aibva kuna America. Vana Pfizer yava vatongoti Pfizer. Mamwe acho aibva ameno, anenge atonyorwa not for use in the UK. Zvamuri ngotaura izvozvo zvinhu zviri kutoitika izvezvi vana vachizvarwa rubaiwa. Vamwe anonzi maumo chichiri ne 6, 10, 14 weeks. Vamwe anzi pneumococcal conjugate. Guys, I'm not in the medical industry, so don't laugh at me. But ndoda ngokuverenga. Kune rimwe number 5 OPV raitorwa ne 6, 10, 14 weeks, 18 months. Neimwe oral polio yainzi mwananga wanzi muromo. Zvese mavaccine. Iwa yese mavaccine. MR inotogwa 9 to 8. Nana President Mugabe vakatozofa kuma90s vakabaiwa iva. Munhu wese aibaiwa. Right? HPV nana president vedu vakatombobaiwa iva. Munhu wese ane power munoziva vari muAfrica akabaiwa. Vese nana Nelson Mandela vaito ene kuri kuti vanhu vaveda kuti ureva. Handifungi zvinombonetsa kuti iwo makondomu chavatoshandisa anobva kuAmerica. Vana vakada tura vanhu kuti uraine sex apa. Handimbo kunyevera. Vana vakana vakada kuti ita 666
Satan ambotambure kana kuita 666 zvamunotaura zvemavaccine izvi. Kufunga kwangu Satan ngada kuti kungoveya necondom hayo munopera mese vakangoisa macondom 1 million, half the country munope nechihure chiri muZimbabwe, chihure chiri kuAfrica. Ayo ngosora chisa vaccine uchibaya vanhu nenariti vanongoisa macondom 666. I'm telling you, ngatirege kudiscourage vanhu vakomana. Zvimwe zvinhu zvinokwanisa kunge zvichitobetsera. Dena vaida kutipura chako. Aiwa vana vamsa aiwa. Imi maChina akaburaya mapete nechoko. Kungodraw choko so mapete achikrosa chiva. Imi vangazo aiwa vakomana, let's be serious. Vanhu vakana ida kutipura nezvimwe zvinhu. Food yamokarira kudlayo. Salt inogadzirwa kupi? Dzimwe salt dzacho mamutombo gadzirindi cheredzo nzimbe. Oil guys, let's be serious. Vanhu vakana vachida kuti kanya vanoti kanya zvavo kana vangoda. Let's not handitori kana usingatori vaccine fine, but kuri kufiwa guys. Stay mumba kana kwanzi stay mumba. Stay mumba. Thank you so much.